Mama makadii? Tosimba makadiwo prophet. Mabva kupi? Ndabva kuSouth Africa. South Africa. Mm. Sei ndiri kunzi Limpopo, Limpopo, what's that? Ndokwandabva kuLimpopo. Somebody say one, two, three, four. Mati four here? Aiwa. Mune vana vangani mama? Ndine four. Now I want to talk about your future now, mama. Exactly. Ndinaye mwana anonzi future. Mune mwana anonzi future. Regai tidemonstrate simba raJehovha paupenyu hwenyu. Prophet makanyanya. Eh, nhasi ndaya. Mwari variko zveshuwa. Regai tidemonstrate simba raJehovha. Exactly ndinaye. Ani? Simba rashe. Nekuti paupenyu hwenyu zvanzi panofanira kuuya neropafadzo mablessings hopo mablessings hopo paupenyu hwenyu. Ndati munofanira kuwana mablessings hopo. Handigoni kukutenda handisi kundotengera mama anonzi blessing ndiani? Number 3 yangu prophet. Kumasowe vanobva vada kuimba tumavhesi ka. Nzwa kuti naume naume woshiya kuti chii. Taurai neni mama. Prophet makanyanya ndaingozviona pama YouTube nepama Facebook ndaiti kunhema. Maiti inema. Maiti inema ndati zviri mufirimu. Ah, na makanyanya. Ndiri kuda Superman aiti nema. Inema. Now listen to me mama. Amen. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Nokuti ndoda kundigadzirise nyaya dzenyu. Amen. Chekutanga ndechekuti ndiri kuoneswa marriage yenyu yaparara. Amen. Murume wenyu ari kupi izvozvi? KuDurban. KuDurban. Amen. But muchiri kutaura naye here? Hansi kutaura naye. Nekuti akangokata communication. Amen, prophet. Munoti Saka ndanzi naJehovha ndiite kuti nemurume mutaudzane zvakare nezita raJesu. Yeah, prophet. Yeah. Mandibati. Listen to me mama. Ndoda kuti Jehovha akuitirei zvakanaka. Amen. Izvozvi ndakakutarisai kudai so. Amen. Ndine zvandoda kuti nditaure nemi. Amen. But chiri kundinetsa ndiri kuita kunge ndiri kunzimbe uku. Ndiko kwandinozvarwa. Kuchiredzi. Eh. Can I do some serious stuff here? Ndaoneswa in the realm of the spirit. Amen. Ndanzi ndirape mai venyu. Nokuti mai venyu vari kurwara. Exactly, prophet. Izvozvi kutaura kwandiri kuita nemi. Amen. Vanga vachifanira kufa but havachafa nekuti ndazviporofita. Ndakanzura rufu nezita raJesu. Maita basa, prophet. Maita basa. Nekuti pane nyaya iri kunetsa pana mama. Exactly. Ndiri kuvatarisa ndiri kushaya kuziva kuti mama musope here? Exactly. Vakatsva here? But havana nekuti vari kusvotoka ganda. Exactly. Can I do some serious stuff here? Aya. Simudza maoko uri kwauri uti Mwari, nyaya dzangu ngadzinake nhasi zvanaka zvanaka zvanaka. Come here mama, uyai apa. Ndoda ndikugadzirirei nyaya Amen, prophet. nokuti kurwara kuri kuita mama ndekwekukuvadzwa. Exactly. Kana mazogara chinhu chinonzi barika hachina kunaka. Amen. Takazvifambira. Yes. Ah, mainini baba amen kuti ndivo kana kuti amen. Ndifere uko. Ngazvinake nezita raJesu. Amen. You are free now mama. Chero nemiwo utano hwenyu hwatonaka. Amen. Nevana venyu varopafadzwa. Amen. Endai munogara pasi.